Haa sekuru Oshomole munobhowa uku. Mabvisireiko movie yangu yandanga ndichiona? Kasika henyu kuidzosera movie yangu iyoyo handidi zvemiedzo nemi. Aiwa imbotibirira iwe waziya. Zvandataisa izvozvo ndizvozvo. Neamana. Zvamaisa ndizvozvo kudii kwachona sekuru Oshomole he? Handiti ndindatanga here kubatidza TV yachona musipo. Muri kumbanje uko nezvishamwari zvenyu saka ndisiyei kandione. Imi pamunotanga kubatidza takambokudzimira here uko? Hayo, zvenda chibheba boko zvinei newe izvozvo. Every day unongodonga ramba uchingotidzokorodzera chimuvi chako ichocho. Zviriko here izvozvo amana? Hazvina kana basa izvo. Handiti ndiro randinoda here? Ipapa makati apa semuloko anga ada kutotanga kuimba if you listen to me. Haa dzorerai movie rangu uko sekuru Oshomole kurumbidzai uko. Ha iyo, television yacho yandabvisa movie rachona ndeyababa vako here? Hanti ndeyababa vangu. Saka siya mwana aende izvi. Ndeyababa wako wakuzviziva nhasi ka izvozvo. Asi pese pandinokutengerai magrosari pana pauzvitaure izvozvo. Munenge muchindidya mhuri yese muchifara. Handiti kutoti mudyiwe nyama mumba munomu ndini ndinenge ndatenga here sekuru Oshomole. Imi baba wenyu vakawana mari chavo kunanga kubhawa chete. Haa vamwe vanhu soka. Ko iwewe muradha ko handiti anochera jecha here zvekuti anotobata mari akareba zvekudaro pazuva but nezera rako iri mabhirijo muchikurara musame room mese mudhara kowa modza vako iwewe bri nomba brother yako bering nomba sister yako bev nomba nekamfana kadikidiki kaka kanonzani bri nomba ha boys Hayi bvapa iwe kushata mazizino anenge embiti. Chiona ka TV yachona iwewe handiti ndiwe unogona kuona stereki. Dai TV yacho yakanaka haa ndofunga taiona moto pamba panapa. Inini manje mazino anenge embiti. Ko iwewe? Mukomana wako akamboona usina makeup here mfana iwewe? Anogona kushaya unoziyarwa nehana. Chereka kuita noise sha. Ndotombodhomoka nemafreestyle waiziya. Ndosaka ndadzima television. Ii mafreestyle ekuita sei kwachona nhai sekuru Oshomole. Madii kuchizvirega henyu. Chii chamunoimba imimi? Munoziva here kuti pese pamunenge muchiimba mafreestyle iwayo ndoita kunzwa kukunyarirai kunge ndini ndinenge ndichiimba. Haa zera iwe. Isu todhomoka nemafreestyle mfana wangu. Ende zvatimire kunzwa nemunhu. Ukunzwa mfana wangu. Mukafamba hazviti ngondongondo. Natsai amai zvingati ngondongondo. Handingakwanise kuzvinhonga zvati ngondongondo. Zviizvozvo zvamakatakura amai sasystem isusu tazvida. Ukunzwa mfana wangu? Saka keriya yachona yemusic inosimuka sei mi muchiimba masong evanhu? Handiti isong yapumako here yamuri kuimba iyoyo? Oh, ndozvamunonetsera zve zvana mabridge. Hamudhabhure masina apa. Sha, ndaitongorowawo freestyle waiziya. Mfana ebva atongonakirwa tiri mustudani. Akatoti bosi madoko nditengeserewo tune. Ndakati harova hako mfana ame ndichangonyora rimwe. Ko kunyora mahara akati rwadziwe. Ukunzwa mfana wangu? Uyo ndiani manje uyu? Ndini sekuru woShomboli, vhurai door. Saka kamugenge iwewe, hausina kudaidza zita rangu zvakanaka ke zvine respect mukati. Sekuru Shomboli kuita sei kwacho? Wangu, wangu, ndonzi o shomole. Ukunzwa mfana wangu? Ii, haa, zita racho rinotinetsei kudeedza iri. Ko zvakasiyaneiko nhai akomana? Woshomboli, wotyomoli, something. Unodedza zvaunoda iwe baby, usanzwe kamubushman aka. Wandiigireiko sha? Just some chips neminute maid paupo ka zviriko kumota uko. Ii, shuwa here thanks sha. Wow. Saka iri tenheri rakatotamba mudhara wangu mugonero wajikai. Haamira uone, ava ndovapedzera manje. Saka imimi marudo shiri ka, ini ndorega ndimboti dha. Ndimuhupa dariro. Neamana, kana mapedza chikudo chenyu chese ndozodzoka zvangu. Ukunzwa mfana wangu? Eh, enda iwe. Ende machips aya nabhe wangu handisi kukupa wanzwa. Ugare wakanganwa zvako handisi kuita zvakapusa kudaro izvozvo. Famba famba buda muno mutoni. Haa baby iwe, this door can't open ka. Ndine macustomers andiri kufanira kuona in 30 minutes time sha. Oh my god. NdiOshomole. Iwe Oshomole kasika kuvhura door iro tione. Haa maya, handisi kuvhura. Imotambai imomo. Pedzai shungu dzenyu dzese maiziya. Haa sekuru Oshomole please kani. Tivhurireiwo door kani ndine meeting kubasa uko. Oh, saka wakuchigona kuti Oshomole manje. Iwe Oshomole kasika ku. Seka iwe mbwa. Handidi uzvinzwa futi izvozvo. Inzwa yakagenga rangu. Free kupinda maiziya, 10 kubuda. Saka muri 2 ka 20 chete. Ende remember ka, muradha nguva anogona kungodonha any minute. Panogona rohwa vanhu panapa. Saka action action maiziya. Haa baby, ona munhu wako sha. I told you kuti uya kumba kwangu. Iwe but you insisted kuti ndiuye kunoku. Chiona manje. Itongomupa sha Oshomole Mwari ave newe shemu. Ya ndizvozvo nandiyasaba zvonani zvaiwana kangwarati. Handichada malena vanongoda zviri feya feya ndiri kuda vacho vanowandirwa vanonzi mapuleya vane foni dzinopisa dzimwe dzakahaitwa mazita bhebhi rine masasi rinonditumanisa.